Halo halo Zimbabwe, makadiko kumatima enyika kwese kwese kwamuri. Zita ndinonzi DJ T1. Tiri pano paTichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So hanzi musha usingasvike vaeni, musha unenge wakaita sei? So ndofunga makatarisa pandakagara panapa. Ndakagara nevaenzi vatiinawo muno mustudio zuva ranhasi. Saka so nhasi toda kuti tinzwe kuti vaenzi vedu vanobva kupi uye zvakambomira sei, vanoshanda sei. Saka so regai tiwane mukana wekuvachingamidza. Munhu waMwari, tokuchingamidzai, makadii? Ndakasimba, baba wangu, makadii? Aiwa, tinofara zvedu. So udzai mhuri yeZimbabwe kuti munhu wandakagara naye panapa ndiani uye abva kupi. Alright, zvakanaka. Inini ndinonzi Madzibaba Boniface. Ndinogara kuMozambique, ndo kwandiri kubatira basa raMwari pari zvino. Alright. Aiwa, tinotenda Madzibaba Boniface nekuuyawo kuno kustudio tichinzwawo kuti imimi munobatsira sei, munoshanda sei. Saka so chinditaurirai, Madzibaba Boniface, kuti imimi munobatsira muri kuchiwanhu here kana kuti muri kune zvechechi here? Zvakamira sei ipapo? Ini ndiri muprofiti waMwari. Ndinonamata Johani Masowe yenguo tsvuku. Saka ndinobatsira vanhu matambudziko akasiyana siyana anowira vanhu mukugara mumamisha, muupenyu, mumabasa, tichizviita muzita raMwari. Alright. Ah, tinotenda, madzibaba. So mubvunzo uripo ndewekuti imimi kubva muchitanga basa, mungakwanise kutitsanangudzirawo muchidimbu kuti basa raMwari makaritanga sei? Ndinotenda. Kuti nditange basa raMwari iri, ndaane makore anosvika kuma 15 kuenda kuma 20 ndiri muprofiti waMwari. Ndakabatwa nemweya, ndaiswa padare nevaprofiti, kunzi huya uzorapwa. Kubva ndaiswa padare, kubva ndabatwa nemweya mutsvene waMwari, kubva wandipa chitsidzo chekuita 3 years ndichigara musango, ndisingadyi sadza redu chena, ndichidya sadza rezviyo nemupunga kwemakore 3, ndiri pamutsanyo wekutotsanya sadza, wekutsanya mukadzi, kusvika 3 years. Mukupera kwe3 years, mweya mutsvene wakanditi unofanira kuenda munyika dzese dzakakomberedza Africa, uchienda kunotaura zita raMwari, kusunungura nekuponesa nyika. Alright. Saka so tichitarisa ipapo, kubva ipapo makabva matanga kuchifamba muchibatsira vanhu? Kubva ipapo ndakabva ndatanga kufamba ndichivhura masangano, nekuti mukutanga kwe3 years ndo pandakatanga kugadzira bvudzi riine chitsidzo chemunamato. Ndopendenge ndichada kuzosvika ipapo, yepfuurira yenyu mberi. Muchitsidzo chemunamato. So kuputsika, kumona kwebvudzi raimona matambudziko enyika. Kudonha kwaro raitambanudza matare anofanira kusunungura nyika. Saka ndakabva ndatanga kuvhura masangano munzvimbo dzandaitumwa nemweya muZimbabwe. Ndo mandakabatirwa nemweya mutsvene. Saka ndaita basa iroro muZimbabwe, mweya wakazonditi zvakwana, chienda unobatsira nyika dziri kunze kweZimbabwe kuti dzizive kuti Mwari ndiani. Saka ndakabva ndapiwa simba rekutonga mhepo, madzinza evanhu, kuisa simba rechikomborero kuropa revanhu. Alright. Aiwa, ndinotenda, madzibaba. So kune vamwe vanhu vane mibvunzo yakasiyana siyana pamusoro pe nguo tsvuku yechishanu. Ndo yamati munopinda kaimimi? Ya, ndo yandinonamata iyo. Ndo yamunonamata iyoyo. Musiya wamwe vanoti nguo tsvuku wakafanana nen'anga. Handizivi kuti mungakwanise kutipatsanurira here musiyano wacho, kuti imimi nen'anga makasiyana papi? Ya, isusu Hatisi n'angaba. Tiri vaprofiti waMwari. Alright. Saka musiyano wedu uri pakuti n'anga dzinoenda kunochera mushonga, isu tinopfugama, tokumbira simba kuna Mwari, totonga mhepo, totaura nemadzinza, kunyangwe mweya yevanhu vakafa tinoidaidza ikauya, tichitaura nayo. Saka chinozoti vanhu vati isusu takafanana nen'anga inyaya yekuti takapiwa simba rekuti iwe ukaroyiwa, mukatumirwa chinhu, DJ, tinogona kutora chinhu ichocho tochidzorera kwamuri. Saka vanhu vanobva vati in'anga nekuti dzinouraya, asi chinokuuraya ndo chawatumira iwewe kuti chiuraye hama yako. Saka Mwari vanoramba izvozvo. Chobva chadzokera kumuridzi Chobva wacho. chadzokera kunewe watumira. Saka unofa nezvawakabata. Ndo yatinoti go back to sender. Ndo yatinoti go back to sender iwe. Ehe. Saka go back to sender yakafanana nemheni. Haiende kusina mhosvaba. Inotoda kuti watadzirwa, wotaura, tozviona kumweya kuti chokwadi uyu ndiye ane mhosva, tobva tatumira go back to sender, inosvikokurowa ipapo ipapo. Ehe. Munhu achito munhu achifa here kana kuti achirwara? Go back to sender inogona kupengesa, inogona kuremadza munhu, inogona kutouraya. Ehe, usina kumborwara, usina kumbodii, wotonzi adonha afa. Ndo matumiro awanga waita iwewe, wangoda kuti uyu afe. Saka go back to sender inouraya iwewe. Ya, aiwa, tinotenda madzibaba. Toda kunya tinenge tichida kunyatsa kunzwisisa kuti tione kuti zvinofamba sei, nekuti tinongonzwa vamwe vanhu vachitaura kuti ah, vanhu venguo tsvuku vari dangerous, vanouraya, wakangofanana nen'anga. Saka so tinotenda kuti muri kunyatsa kupatsanura kuti tinyatse kunzwisisa. Ngatichitarisei isisu, madzibaba, mabatsiriro amunoita vanhu, matambudziko api, nekuda kwekuti tinoziva kuti munyika medu vanhu tinowirwa nematambudziko akasiyana siyana anotiwira. Matambudziko api mimi amunoti, inini munhu akauya kwandiri dambudziko rakati, handimiri, ndinorikwanisa? Munhu akauya kwandiri dambudziko rakati, kwandiri ndinorikwanisa? Ya, ndizvozvo chaizvo. Inini ndakapiwa simba rego back to sender yatiri kutaura iyoyo, nekuti panozonzi tiri n'anga ndopekuti tinoshandisa mabakatwa, tinoshandisa zvimwe zvinhu, neimwe miti yakasarudzwa kuva minamato kuvanhu. Saka iyoyo go back to sender, ukauya uchiikumbira, haa, ipapo ipapo tinobva takugadzirira izvozvo. Wagara iwewe nguva refu, wakafunda, wakafunda, hausi kuwana basa, hausi kuwana chii, hausi kuwana musha, hausi kuwana murume, hausi kuwana mukadzi, ndinokugadzirira izvozvo, upenyu hwako hwotodzoka, woseenza, wogara nemukadzi. Ehe. Wagara waroorwa kana kuti waroora, hauna mbereko, hauna mwana, ndakapiwa simba nengirozi rekudzorera simba renyoka dzechibereko chemunhu. Tinokugadzira kunyange watoita 30 years, 40 years usingaende kumwedzi, usingabereki ba. Ndinogona kutora kana umwe munhu sikana, tinokumbira, totora simba hafu paari. Kana angada kubereka wana 8, tokumbirawo 4, wobereka iwewe. Kunyange uri murume, wakadaro futi, usina kumbobvira waita mwana, zviri kukunetsa kuti unoita sei, tinokugadzira futi, wotoita mbereko, woita mwana. Ehe. Wabirwa, wabirwa, mungava mumba, kungava kumunda, kungava kubasa, kunyange murodhi, tinotera zvinhu izvozvo zvikadzoka. Ipapo ipapo tinozviteera zvikadzoka. Saka imwe nyaya ndeyekuti takaisirwa zvinhu pamusha kana kuti takaenda kunoromba, hatichazive kwatakaromba kana kuti watakarombera hasisiko, akafa. Zvinhu izvozvo tinozvitora, tinozvitambira, tisu tinoziva kwatinozozviisa. Ehe. Asi zvinodhura kutora zvinhu zvawakaromba iwewe wega. Kupfuura zvawakaisirwa nemunhu. Alright. Zvinhu zvawakanoromba iwe uchitora kuzokutorera ndichikununudza kuhondo yaunenge wainayo, nekuti inenge yanyaya, tino zvinodhura izvozvo. Alright. Hamusi kuwirirana pamusha nenyaya yaamusiri kuziva, akahwanda ari mukati menyu, ane nyaya dziri kutambudza mumusha. Tinochenesa musha wonaka. Upenyu hwevanhu hwoita zvakanaka. Tinochenesa musha zvisina kubayana, zvokuti munobuditsirana matemo muchiti ndeuyu, ndeuyu, ndeuyu. Ane zvaainazvo iyeye wacho straight aramba kuuya pane vamwe, ndo patinozotumira mbumburu dziya dzinozoenda kunomutina kusvika akukumbira vamwe kuti Sorry, ndini ndakaita ndini ndakaita izvi. Nyaya yojeka, musha wochena. Ndine vanhu vanotorerwa vakadzi. Ndinovadzorera vakadzi kana shamhu yacho ndinayo futi. Ndine vanhu vanotorerwa varume. Ndinovadzorera varume. Kana shamhu yacho yakutorera murume ndinayo futi. Okay. Mazuva anaya, madzibaba, tiri kuona varume kana kuti nevakadzi, ngatimbotaure nhau yevakadzi kunyanya, because varume tikataura nyaya dzekuti varume vasina kuvimbika, vanhurume vanongoti a murume anogona kungoita kana vakadzi vaanoda, but madzimai edu ataanawo mazuva ano haana kuvimbika. Anogona kuita gumbo mumba, gumbo panze. Ipapapo pane here zvamunokwanisa kuita? Murume auya, ndauya ini ndichiti, "Madzibaba, mukadzi wangu haasi kufamba zvakanaka, ndingaite sei kuti agarisike mumba?" Kana kuti Ya, ndine ruware randinokuisira mudzimai wako. Murume haagoni kutobata mukadzi wako zvachose kana ndaisa ruware irworwo paari. Kunyange akadii, kunyange akaedza nenzira dzipi, hamubati. Ndine rukawo, ndine key yekuti ndikaisa kumudzimai wako, murume anenge abata mukadzi wako anozvimba dumbu, vanonamirana, ndinoita zvese izvozvozvo. Alright. Hausi kuda kunyadziswa, ndinokuisira ruware, mukadzi wako anotozoguma aneta ega kuti, "Ah, ndaneta kuonekwa nevanhu mahara." Pasina chiri kuitika apa. Ehe, hapana chinoitika apa. Aiwa, tinotenda, madzibaba. So ngatitarisei isisu, imi muri kutaura kuti munobatsira muri munyika yeMozambique. Tine vamwe vanhu vanogona kutadza kusvika paground, kana kuti umwe ari kuSouth Africa, mumwe pamwe ari kuUK, umwe ari kuNamibia, Tanzania, DRC, ari kuda kubatsirwa nemi, angakwanise kubatsirika sei? Zvichida pamwe ari kutadza kusvika panzvimbo. Ya. Tine vanhu vakadaro vanenge vari kure. Uri kure, ndinotokutengesa key yako ikoko. Wototenga key yako ikoko. Kana riri banga reokapi, wototenga ikoko nekey yako, ndotokugadzira ndiri kuno, mukadzi wako uinaye ikoko. Ehe, ndotokugadzira ndiri kuno, wotozondifonera kuti, "Ah, ndapindana nedambudziko, ndabata mukadzi wangu anamirana." Muri kuSouth Africa ikoko, ndinozviita ndiri kuno. Saka kana achinge akufonerai, munogona kuzomusunungura here, kana kuti zvinofamba sei kana munhu achinge abatwa zvakadaro? Izvozvo zvine shamhu manje. Tinotokupa shamhu tawirirana pane zvatinenge taita, murume wako anzwisisa kuti anoda kukuregererai, tinobva takusunungurai. Tinotozviita, mweya mutsvene watiinawo idande mutande. Ehe, unotofamba kuenda kuNamibia ndiri panapa. Kutaura kweizwi rangu chete, kutaura badzi kuti mapona, chokwadi mapona. Ndakapiwa simba nengirozi iro. Ehe. Aiwa, tinotenda, madzibaba. Saka munhu wese ari ane kwaanenge ari, rinyari dambudziko ramubata, akakubatai kana ari kuNamibia ikoko, munotomubatsira? Ndinomubatsira ari ikoko. Kunyange atoisirwa chipotswa zvekukandirwa zviya, ari kuNamibia ikoko, tinobvisa. Alright. Aiwa, tinotenda, madzibaba. Ndinodayira kuti kune vari kukunzwai, vari kukunzwai, so vanoda kukubatai. Vanokubatai sei parunhare mbozha? Vanoda kundibata, ndine nhamba dzefoni. Alright. Ehe. Kunyange vasina mapasipoti, vanoda kuuya kuMozambique, ndinovapa nhamba dzepabhodha, vanoyambutswa zvakanaka zvisina dambudziko, vosvitswa pandinenge ndiri. Ehe. Nhamba dzefoni ndinokudaidzira here kana kuti munozodzinyora? Aiwa, hazvina mhosva. Munoga kana muchidziziya nemusoro, munogona kudaidzira, kana kuti tozongodzi vanozongodziona paskirini vanenge vachidzida. Alright. Saka dziise henyu paskirini ipapo. Alright, aiwa, hapana chakaipa. Saka so mashoko enyu, madzibaba, ekugumisira amuri kuda kuudza kune mhuri yeZimbabwe wakuonai nhasi muri panapa ndekuti kudii tisati tabva panapa? Ndiri kuda kuti handizokanganwe hama dzangu dzinoita zvekuchera goridhe. Ehe. Vanochera zvicherwa zvese zvinobva pasi. Ndine sikiro rekusika mari. Kunyangwe paine bhande badzi regoridhe, ndinosika goridhe. Magadziriro andinoita goridhe, ndinogadzira 20 grams at first. Mukauya ne20 grams idzodzo, mukawana 20 grams, ndobva ndazokudirirai bhandi, maakubva kumagram kuenda kumakg, zvakuenzana nelaki renyu. Ehe. Saka ndiri kuda kusiya mazwi ekuti mhuri yeZimbabwe, musatambudzwe nenhamo muchipfugama muchinamata Mwari. Takapiwa izwi resununguro nababa wedu kudenga. Takapiwa simba rekukunda matambudziko naMwari Baba. Saka uyai kuna Mwari muponi. Chokwadi. Ehe. Aiwa, tinotenda madzibaba, mazvita nenguva yenyu yamatora muchiitawo hurukuro nesu. Tinokushuwirai kuti aiwa, mufambe zvakanaka kana muchinge makuenda kuMozambique. Ndinotenda, DJ. Right, mhuri yeZimbabwe, tinokutendai. So ndofunga manzwa mashoko ane uremu, mashoko ane udzamu kubva kuna madzibaba kubva kuMozambique. Tikati aiwa, regai timboitawo hurukuro navo, timbonzwewo kuti vanobatsirawo sei. Saka nzeva dzina munin'ina, ndofunga tese tangozvinzwira. Vakasunungukawo kuvabata, nhamba dzavo ndo dziripo paskirini idzodzo. Munongotora nhamba idzodzo dzekuMozambique, movafonera, motaura navo, mobatsirana, zvinhu zvofamba zvakanaka. Ndogara ndichitaura kuti dambudziko hachisi chikafu chekuti unochengeta mumba, dambudziko nderekutosheya. Madzibaba, nedambudziko rakadai, zvinhu zvichifamba zvakanaka. So thank you very much, mhuri yeZimbabwe. Kari kekutanga kusvika pano, usakangane kulike Facebook yenyu, usakangane kufollowa, usakangane zvakare kusubscribe YouTube channel yenyu yakanzi Tichkach MTV. Thank you very much. Ngatisangane muzvikamu zvinotevera. Mazvita.